Changamire defendant anonzwa Munyono talk more. Wadaidzwa kudalirei naishe wao Ishe Bvekerwa. Ishe Bvekerwa ari kuti nyaya ndeyekuunza n'anga paBvekerwa school mudunhu rangu usina mvumo kubva kuna sabhuku Ishe namambo makuru. Yanemboudza kuti tipane mari zvaitwa. Ahora Ishe. I'm sorry, ma'am. PaBvekerwa primary school panove vamunondiwo headmaster pakabiwa mapanels emasolar panels. Zvadaro vakashedza n'anga handizoti vakaishedza vachiti zvada kuti zviitwe sei sezvava zvavo pandoita nekuti kana pabiwa zvinhu zvoenda kumapurisa. So vakashedza n'anga ndozondifodera vachiti pane n'anga iriko kuchikoro. Ndikati inini vakunditaurira n'anga yatoti yato pachikoro. Ndikavarambidza kuti aiwa hazviite kuti muite basa ramuda kuita pachikoro ipapo, asi havana kuita sei, havana kunditeerera. Vakaendera mberi nebasa ravo nen'anga. N'anga basa ravo ravaita n'anga yakati kuti iite basa rayo inoda ropa. So ndofa kwakazotsvakwa huku here kana kuti mbudzi yakazoda kuve neropa kuti n'anga iite sei, iite basa rayo. Zvadaro ini ndakazovashedza kudare rangu ndichivapa mhosva yekuti zvandanga ndataura kuti musaendere mberi nezven'anga zveizvi ndozvandavashedzera kudare ndikavaripisa kuti havana kuteera zvandanga ndataura. Asi pazoita manje yeropa iyi ndikati ndaita mudiki handikwanise mandese ndende kuna mambo wangu. Ndonyaya yacho. Mawaripisa chii? Ndawaripisa mbudzi. Izvo zviri kutaurwa pamusoro remambo wangu zviri kutaurwa ichokwadi kuti ndozvandakaita. Taura ini musingaonere. Zvakanaka. Ndabvuma mhosva yake. Changamire mhosva yabvumwa, asi panyaya yeropa apa ndopazosimudza Ishe kuti ndakuendamu nekuti pakashandiswa ropa pachikora. Rakuda kuzivikanwa kuti ropa rakashandiswa ndo zvazoita kuti Ishe wazove kunze. Changamire zvichida iwo headmaster pamwe ndo wakatotsanangurira dare kuti wakafamba sei nen'anga yacho kuti ropa racho rekutaurwa rezoita kuti dare rijekerwe kuti chii chakanyatsoitika kuti wasvikawo pakuzoita izvozvo ende chiri chikonzero chii. Wakazobatwa here wanhoni? Hawasati. Saka yakasenzei inonga? Changamire wangu, chekutanga ndinoti ndinokudza Sabini. Chechipiri, hasha dzimwe dzenguva dzinokupinze muna taiserwa. Ndingangoti ndichisvike munzvimbo ndakabirwe kakawanda pachikoro. Nekuda kugumbuka kuti zvaramba zvichienda, mapurisa ndaramba ndichienda. Hapana chiri kudini, chiri kubuda. Saka ini ndakataurirwa nditori muno mutaundi. Ndafambire school business. Mbavha idzi dzakuti jeerera. Ndokutsvakawo kwako nenamba dzandakapiwa kwakufonere n'anga. Ndingangoti handina kufonera ipopo, ndakasvika kuchikoro changa chiri china. Ndasvika chiri china ndakabva ndagumbuka
ndichingosvika zvikazi ndo zvaitika masoro ese akudini akusisina. Rekodhi yekubirwa yanga yandinyanyira, ndakabva ndakubvumbuka kwakufona kuti kana nga dzikwanise kuya dzigadzire vanhu ava kuti vadini vabatwe. Friday yacho ndakamukire kuende kupolice station kwa Matsiko. Wakanditaura kuti suspect ndiani, tikati inini handina masuspect nekuti zvinhu zvakaitika handingati ndine suspect. Asi bundu rangu ngerekuti ndaramba ndichibirwa. Saka inini ndiri kuti kana ndikakwanisa daidai one n'anga inondigadzirira. Naizvozvo ndakauya kuno iri Saturday ndikatora n'anga achiti vanobva somewhere kudarika Kairesi, vakati tinozvikwanisa. Taenda ndikati ndanga ndine umwe wangu chairperson kuchikoro. Vakati zvigoni kuti tiite zvinhu izvi Sadunhu asikadini asingazivi nemasabu. Ndakafonera Sabhuku Denere, ndikafonera Sabhuku wamwe waDenere zvakare vanoshandisa roti ndapfunya. Vese vanga vasikabatiki kusvikira vazonditi tiri kuHarare. Ndakapfurira ndikafonera wamuzvare ndikati no ndo nyaya iripo. Ndaedza futi kufonera Sadunhu dziri kudini dziri kuramba. Ndakaenda pana Sabhuku vanova mupatsi. Ndaedza kufona ndakataura nyaya zvikazi iyi nyaya inini handidini handiikwanisi. Zvakutoda Sadunhu ivapai pachawo. Ndovane wazoedza kufona yaramba kufona tobva tasvike pakuzobata Sadunhu. Sadunhu ndotaura nawo, ndakapuwe foni kwakutaura nawo. Sadunhu ndo nyaya iripo. Vakati inini mudunhu rangu hamudini handizvibvumiri. Ndope ndakakakwadza ndikati saka dambudziko iri rinoramba richiende mberi here ndichingobirwa pachikoro. Ndakadzoka vakangoti inini handizvibvumiri. Semunhu anga ari neshungu nemasoro akabiwa anova ndiwo anopambemura, ndakatinganga tikati no ndo zvaitwa, asi chekuita inini hapana ngekuti mwanga matodini mauya. Takabva pachikoro kwakudzike kugadheni. Wati ndinode kuti zvinhu zvangu ndichiita zvinode ropa. Ndikati ropa rinotaura zvikazi kana jongwe. Ndakatore jongwe rangu pai mudanga ndobva tadzika. Ndikanza chiuraya wega jongwe, wabva ndauraya kwakuise pakabiwe masoro. Wakati alright, isusu tadini tapedza basa redu kwakutokwira kugadheni. Ndo mamirire zvakadini ezvakaita. Sadunhu wakazondidaidza kuti waite zvisina mutemo. Ndikati ndinobvumirana nazvo, asi chikonzero nhasi ndinacho chishungu izvozvo kuti chikonzero dai ndakwanisawo hangu kuti ndibatsirwe nokuti zvaramba zvichiitika. Saka Sadunhu akandipe muripo ndikati ndinobvuma nezvemadini nezvemataura. Tiri padare ndopekazopinde vamwe vanhu vane pfungwa dzakasiyana siyana. Tichaziya seiko kuti chikoro chedu chakachena kana kuti mwatounze satanism pachikoro? Ndopendakati kana zvakadaro ndiendesei mberi kwaMambo Makoni. Kana kwaMambo Makoni kuchikwanisa vachikwanise kundipawo kuti ndichenurwe kuti ndakamira sei, uye nekuti akabe zvinhu zvechikoro izvi ndiani, nekuti 6 times ndichibirwa zvinhu zvinokosha. Saka vanhu vanga vari kuchema kuti pamwe headmaster ane huromba. Saka nekuda kweropa iroro randakadero ndizivi kuti chipembosi yen'anga yekuti zvidaro zvanga zvakamira sei, ndo zvendati ndiri kukumbirawo changamire wangu kuti kuchenurwa muripo nekukowana chiremba kana muchikwanisa kuti zvibude pachena. Ndatenda pane nyaya ipapo nekuti zvikoro zvizhinji zvine satanism.
ende vana vari kuita zvakawanda. Saka kana padeurwa ropa kudaro mangwani pamwe tozoti tagara kana 1 week 2 weeks tozoona zvaakudii, vana vakuputsika, vana vakudii. Ndosakati Ishe wako wakaona kuti zven'anga yoyayo mondoisa ropa muchiita so hazvizikanwi kuti kubirwa here kwawakaita kana kuti urombwa hwavakuunza mumusha. Ipapo panenge padi normally kana padaro kazhinji waifanira kuenda kwaIshe wokumbira Ishe vane matare avo avaikwanisa kuunza kuno kuti zvionekwe kuti chii chiri kuitika, zvinhu zviri mulaini negwara redu rechiumwe. But kana wakuuya chikoro ipublic institution, haisiri private institution yekuti iwewe wega unondotora wana chiremba waunobva Gairezi anindikuruta wataura kuti akabva pasi ng'ale pasi kwenyika ouya wega muno makona hatina here vanhu vatinoziva kuti hawana urombwa, hawana zvidhoma, hawana kuita vanokwanisa kuti vatibatsire. Ndomubvunza ndazokubvunza kuti up to now zvaitika mafaniro acho ngaaona here pamusoro yechangamire masola hazvisati zvauya. Ndingangoti ndakambosvika rimwe gore futi ndabirwa, that was 2021 or 2022. Ndakasvika kuna Sadu ndikakumbira kuti ndanga ndichikumbirawo kana zvichibvira nekubirwa kwandiri kuita kuti mungandipawo vana chiremba here. Ivo vakati handigoni kukupai vana chiremba. Vakandirifeya ndivo nyakundipa foni. Ndikafona kuno zvikazi aiwa ari ukoko ndisadunho zvakare anokwanise kuite matanho isusu hatikwanisi kuti ndisadunho. Ndakafona ndikavatsanangurira ndichibva ndangonyarara zvakadaro. Unoko hakunai tinana chiremba dare redu rinana chiremba ungadai wakauya pano padare sekuuya kwawaita wodi kana kuti iwodi even Ishe vanoziva kuti tinana chiremba tinoshandisa mudare redu rechiwanhu kuti vaite dare iroro. Saka tinoona paine mhosva nekuti mhosva iri kutyirwa kana vari kutyira ivo ndeyekuti hatizivi kuti nekuti dai anga iri yekuti wakarapa kuti pawanikwe zvinhu handiti ungadai wakazviwana but hapana chawakawana saka wakasiyei. Ndo mubvunzo unoramba Ishe vainawo kuti kana kuti iwo wakaita izvi zvokuti mapanels acho awanike hapana chatichawanikwa saka chii chakasiyiwa. Ungange uri kuseenzesa kuti pabiwa kuti uye pachena and as a public officer haubvumirwi kuti uite zvinhu zvakadaro papublic institution. N'anga unoidaidza kumba kwako wemene unoitwa kumba kwako not papublic institution oro kuti mudzimba dzenyu dzamunogara ipublic institution haisiri imba yekuti imba yako yawakatenga woita zvakadaro nekuti mangwani panozouya unhu ogara akuvhumuka mumba imomo akuona zvinhu mumba imomo iwo watransfeyo nekuti nhasi unotransfeya unzi chienda kwakati iwo wasiya wati isira mhiko nekuti n'anga dzinenge dziine mhiko zvinokanganisa. Saka pakakanganiswa ndovatuti vadare toita sei. Kachanani kuda sezvo society iri kufungidzira kuti headmaster vanenge wakatiitira zvisizvo, zvinenge zvakadii Chakamire kuti wamboonekwa nachiremba wedu wedare?
kuti haana zvakaipa here zvakasiyiwa pachikoro ipapo. Zvanizvo ndo zvamunoda zviri kupamuri chakamira. Zvavanoda kuti imimi munozvionawo sei kuti community izozive kuti no hapana chakashaisiwa chakaipa. Ndo zvatindoda kuti kana tadzokera kucommunity tinokosa zvatsanangurira. kuti vakafonera ishe vakafonera masana vakati vakafonera muzvaro indi muzvaro kwaishe dzekedzinani havana mfizwa kuti vakafonera muzvaro. Asi I think tochienda kuserveshuru pamusoro mambo ndingada kuziva zvangu kuti since awari head avo wana deputy wavo kana TIC kana mheno senior teacher ipapo iyo avachangamira ava zvinoti wauya nani ivavo vasi pachikoro mauya nani anozoona kuti kuri kuchenerwa kwamambo machenerwa SDC yenyu iripo here panani wenharaunda unobata nechikoro nemi pani mambo yamega kudai muripo machena chakamira ngatifambe. No problem. saka unoita nawo nachire singaimeni ndatenda changamira wangu zvakanaka. Nenyaya yaheadmaster wekubheberwa primary school. Saka sekuendera wasvikoti ndiri kuona nyaya yekupumhana panapa. Iwe murume iwe ndiri kuona uri munhu uri kunzi une zvawakaita pachikoro asi handina kuona kuipa kwawakaita wakazvichemera. Asi pachikoro ipapo patori nevanhu unenge uinavo. Vanhu ivavo ndo vari kutounza, vari kundotaurira vanhu vari mudhuze wemumusha kuti uyai pakati pane zvakati ndo vari kutobatsirana nevanhu vari kugwa pachikoro. Saka kuti iwewe manje society iri kutoti haichakudi pachikoro nekuti vari kuti society iri kuti hatichakudi iwewe wauya kuzoda kuona uri kuzvida kuzvisimudzirei izvozvo hazvinei newe asi zvine vanhu mukati. Kwabva iwo wazonziwo kumusha kwenyuwo imimi munenge mine matare mei muchiita. Saka ratojambwawo rekuti zvekwenyu kumusha hamuchadzigadzire iwo wachita nekuti wakuru waizviita vanenge wakafa. Saka chiremba azoti aiwa ina handisi kuda kuti ndipo kuchanjai zvakawanda, ndiri kuda mbudzi 3. Asi pambudzi 3 ndida kuti mungondipa mbudzi imwe chete, dzimwe 2 muzondipa iyo wanhu awa wabatwa wauya iwo ndo wachazoripa zvakawanda. Asi chendinoda kukuudzai ndechekuti uyu munhu akauya achiita basa kubvira kutadza basa haana zvaakamboita zvinokanganisa mhuri yepachikoro. Kana kuti iwo unonzi une ropa kana chimwe chinhu chawakabata hauna, ingoriyo jambwa zvaro. Saka handipei ndigadzire iwo vanhu ivavo vari kuita izvozvo kana vazobatwa ndo vachazoripa kunoku kuna sekuru dendera. Saka ava wabva wati regai ndibvisa hango mbudzi yacho, wabva wabvisa mbudzi yacho vachibva vazopuhwa zvavapuhwa wese wari 7-6. Kunzi chiendai mundoita pakabiwa zvinhu izvozvi, mundoita izvozvo nhasi, maita mozodzoka ini muchindiudza, ini ndatotuma hangu zvinhu zvangu, ndo mafambiro ataita. Pane pamwe vandasiya here asi wacheneswa.
uchiita through chimadzishe unoona kuti zvinhu zvako local ukandodaidza n'anga dzako kubva kunze manje unonetsana nemadzishe then hazvizokufambiri zvakanaka. I think yapera hauna zvaakuenda vanotaura kuti aiwa zvakachena vanhu iwavo toona kuti rinofamba sei dare iroravo. Okay, mosirika imwe indakuda kufuyo kwabakosi ndakabhadhara $50 esamonsi $10 ndabhadhara nhasi. Ngatiti tomira saishe chimira idare racho timboona kuti rinopera sei. Vanhu ivavo ndo vanezengava kudii kana kunouka mambo kana kunouko hakuna kungodaidzirwa kuti mambo vanoona unga vachiripo asi tangoti zvinhu zvimbofanwa ita maposi zvisingaborenga mashangamiri vati ndichazokuwa nemaposi vanhu vacho ivavo chiremba ati zvakawanda kana ivo wacho wafamba uchabhadharwa nevanhu ivavo vanhu vacho vaona tazvinyaya asi wakawanda kana hanzi vanhu ivavo i4 ndomucommunity mo mucommunity mo asi hanzi vane vamwe pachikoro ipapo vari kuto headmaster akuda endai mundoa headmaster vanongwaruka information. All right, tosimuka.